Kasivai zvakare vanhu vaMwari mufarongo kuchinamdzai kuchirongwa chedu chamazuva ose konhai pastor. Pachirongwa patinobatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tiinayo inopindurwawo zvakare nehumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka makasununguka kutumira mibvunzo yenyu kunhamba dzinoti 0772918335 kana kuti munogona kungotumira paFacebook comment section kana muri kuona paFacebook. Mubvunzo watira kutarisa nhasi uri kuti iwo konhai pastor, sei muri kurambira pamurairo? Iro bhaibheri richiti hatiruramiswi nemurairo. Okay? Saka tikuona kuti mibvunzo yatakambobvunza kare, vamwe vasati vakuziva chirongwa chino ichi yakudzoka zvakare. Abva akota Galatians 3 verse 10 to 11. Ngativha taverenga Galatians 3 yacho verse 10 to 11. Inoti iyo panapa, for as many as are of the works of the law are under the curse, for it is written, cursed is everyone that continueth not in all these things which are written in the book of the law to do them. But that no man is justified by the law in the sight of God, it is evident. For the just shall live by faith. Now, verse 10. Vese vanoita mabasa emurairo vari pasi pekutukwa. Nekuti kwakanyorwa kuchinzi wakatukwa uyo asingaiti zvose zvakanyorwa mumurairo iwoyo. Now, ari kuti chipo. Vese vanofunga kuti kururamiswa kunouya nekuti munhu achengeta mutemo, zvikanzi muri pasi pekutukwa. Why? Because anenge achida zvekuchengeta mutemo kuti agone kururamiswa, anofanira kutochengeta yese yakakwana pasina kana pakadai paanotsaudzira. Ukangotsaudzira chete watoo pasi pechituko. Ndozvitaura Paul. Saka ine mamwe mazwi Paul ari kuti kune nzira mbiri dzaunogona kururamiswa nadzo. Unogona kururamiswa nemabasa, unogona kururamiswa nekutenda muna Jesu Kristu. Sarudzai zvamuri kuda. But kana mada kururamiswa nemabasa nekuchengeta murairo, chizivai kuti amufaniri kana pa1 koma chaiyo yamunotsaudzira. Because mukangotsaudzira chete matoo pasi pekutukwa. Obva azoti asi ziva henyu chinhu ichi chingori nyorodo, the just vakarurama vachararama nekutenda. So we are just, maKristu are not justified by keeping the law. Vaita nharo idzodzo maJudha ndo vaiti isusu we don't need Jesus Christ, we will continue in our observance of the law. Paul akati okay, it's fine, go ahead, but mubva maziva kuti mukangotadza pa1 chete matoo pasi pekutukwa. maKristu obva ati Paul kune maKristu musatedzere maJudha, munoruramiswa nekutenda muna Jesu Kristu. Kana matenda muna Jesu Kristu, you are justified. That's what Paul is saying. In other words, Paul is saying you don't need to do any good work for you to be justified if you are a Christian. For you to be justified, you need to believe that Christ died for you and his death is enough to take away your sin. Those who it's gonna Paul. Saka zvinozouya papi mubvunzo wobva kuti sei muri kuramba muchirambira pamurairo manje kana tichiruramiswa nekutenda. Now, kana vanhu vachiruramiswa nekutenda, vanobva vatungamirwa mukuita mabasa akanaka. Nhamo iripo ndeyekuti vanhu havachazivi kana kuti vanhu vanozviitisa kusada kuziva kuti chinotanga ndechipi. maJudha ari kuti zitongoda here kuchengeta mutemo. Paul ari kuti munozozvigona here, because kana mada zvemutemo chibvai magona yese. Nzira iri nyore ndiJesu Kristu. Mukatenda muna Jesu Kristu anobva abvisa uipi hwako okupfekedza utsvene hwake. You are justified. But what happens next after you are justified? Ndo pane dambudziko remaKristu anhasi vanotenda kuti mutemo hausina basa, because havadi kubvunza mibvunzo iyoyo kuti kana ndatenda muna Jesu Kristu, what next? Ndoramba here ndichiita zvandanga ndichiita ndisati ndatenda? Mukazoverenga Romans chapter 7, Paul anobva ati haisva, hamungagoni kudaro. But anosoda kuita chibhuku muromo, regai ndiverenge vaEfeso chapter 4. vaEfeso chapter 4 inoti iyo verse 28, let him who stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needed. Aimborarama upenyu hwekuba ngachiregedza kuba. Saka ndo paakupinda murairo manje. Chichaita kuti anzi aregedze kuba nekuti atenda muna Jesu Kristu. Kana watenda muna Jesu Kristu, anzi anokuita chisikwa chitsva. Hazvichaiti kuti uti ndatenda muna Jesu Kristu asi ndoda kuramba ndichidzokera kuumbavha hwandaiva nahwo. Hazviiti. Kuramba uri mbavha isaini yekuti hausati wagamuchira nyasha dzaJesu Kristu. Kana wagamuchira nyasha dzaJesu Kristu, waregererwa ukapfekedzwa utsvene hwaJesu Kristu, waruramiswa nekutenda muna Jesu Kristu, ndopakunzi chiregedza zvakaipa zvawaimboita. And Paul apa example yekuba. Kuba murairo waMwari pamirayiro negumi, thou shalt not steal. Which means Paul ari kuti aimboba asati ava muna Kristu. Kana ava muna Kristu ngaachiregedze kuba.
ndo panopinda mutemo. Mutemo hauso unotangira kutenda. Chinotanga kutenda muna Kristu. Kana watenda muna Kristu, Kristu okupa utsvene hwake nesimba rekusiya mabasa akaipa awaimboita. Saka ugoni iwewe kuti ndamuna Kristu ndakuramba ndichiba. Aiwa, ndamuna Kristu ndakurarama semunhu mutsva mumurairo waMwari nekuteerera Mwari. Hakuna mukristu wazvokwadi anoraramiswa naKristu nekutenda anoramba achityora murairo waMwari. Hazviiti. Regai ndikupe imwe example. Ndoda kupa John chapter 8. John chapter 8. Ndofunga ndira kuerenga vesi ya 10 na 11. John 8 vesi ya 10 na 11. When Jesus had lifted him up himself and saw no one but the woman, he said to the woman, "Where are those who accused you? Hath no man condemned thee?" She said, "No man, Lord." And Jesus said unto her, "Neither do I condemn thee. Go and sin no more. Neither do I condemn you," which means she was justified. Do you know the justification? Kristo asisiri kukupa mhosva, asiri kuona semutadzi kana watenda maari. Ipapo you are not condemned. You are no longer a sinner. But the commandment which comes next, go and sin no more. Chiregedza kudzokera kuupombwe hwanga uchiita. Kureva kuti kana wajustifyiwa naKristu, then you must keep the commandment, not thou shalt not commit adultery. Kana wajustifyiwa naKristu waimboambafa, then you must start to keep the commandment, thou shalt not steal. Kana wajustifyiwa naKristu waimbotyora sabata, then you start to keep the commandment which says remember the Sabbath day. Kana wajustifyiwa naKristu waimbonamata zvimwe zvimwari, then you start to keep the commandment, not you shall not worship other gods. Kana wajustifyiwa naKristu waisimbowa mhondi, then you start to keep the commandment which says thou shalt not kill. Kana wajustifyiwa naKristu nekutenda, kana waimbowa mhombwe, then you start to keep the commandment, not thou shalt not commit adultery. Hakuna munhu anojustifyiwa naKristu anodzokera kunotyora mutemo waKristu. Noah akatenda kuna Mwari by faith and he obeyed and built the ark. Abraham akatenda kuna Mwari by faith and he obeyed and left Ur of the Chaldeans akaenda kwaanga asingazivi. Hazviiti kuti utaure kuti unotenda muna Mwari but haudi kuteerera Mwari. Hazviiti. Anotenda muna Mwari anoonekwa nekuteerera Mwari. Vhangeri rekuti vatenda muna Mwari havafaniri kuchengeta mutemo ivhangeri radhiabhurosi. Vatenda muna Mwari varuramiswa nekutenda kwavo vanobva vaonekwa nekutanga kuteerera Mwari vachichengeta mutemo wake. Toda kudaro tabatsirikana Mwari atikomborere. Amen.